Zuva the Ebentete has decided to give Masingu mothers to tricks to chichi to love. Naika, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vatete Zuva vanga vamboti z tata kuto shaya kuti ku advise tichaipiwa nani ku Ebentete vedu vari kupe. But anyway, she came and said, I know you're not ready for this conversation, but one mistake yatinoita sevanhukadzi is trying to turn burdens into benefits pakutanga kwema new relationship. You expect a man to love your kids as if they were his own. Apo hapana kana chemistry between the kids and him. Chemistry isn't something you just download ka. It needs time, a long time sometimes. Relax, trust the process. Wes vamwe vanenge vakutoda kuchengeterwa mwana wacho all bills on him pa mwana waasina kana bond naye. Some men end up pretending just to please you, and we all know how that ends. Chetai to statement twana my kids come first, blah blah blah. Most of us lose good men by trying to turn burdens into benefits. Tato decide out ngatimbotaura inyaya iyi kasamasingle mother. Imi nyaya yekuti wawana munhu wako then all of a sudden wakuda kumupa burden chero akafona utoti mwana wako aroda kutaura newe this and that vedwe dei mambo zvimira. So ndo zviri kutaurwa naZuva akati we lose on good men because me makuda kuti mubenefite too much. Makutoda kutoti titaurai nemwana tipikai mwana kuchikoro mwana hana hembe dzewinter. Hey guys, this is just a boyfriend. Mupe time ugoona kuti hazoiti fall in love here nemwana. Remember, this guy fell in love with you, not with the child. But anyway, tinogara tichingotaura statement rimwe chetero, mwana come first. Naika? Okay, so comment section masingle mothers esabva buruka ku terrace vakauya vakati aiwa vatete nhasi toda kuti titaure nyaya iyoyo. Mauya nenyaya yakanaka. You are telling the truth. Unonzwa munhu achiti kana murume asingadi mwana wangu neni handimude. Unoda kuti ade mwana wako kuti ndewake here. Truly speaking, varume havade vana venyu. Ndicho chokwadi. Kana atoda iwe trailer yako haide. Chero hake akabetsera kupawo mari kuti uchengere mwana wako hembe. Ari kungoita nekuti ari kuda iwe. But vana venyu havadiwe havo. So ndeumwe ari kutaurawo kuti varume havadi vana. Vanongoita because vangagodi nekuti vari kuedza kutenga love kubva kunana mai vacho. Chokwadi ndo patakapusira ipapa. Unenge wakatarisira kuti munhu akude zvese nemwana, but baba vemwana chaivo vakatadza kukuda nemwana wavo to the extent yekuti haatochengeta his own blood. What more uyu asiri muridzi wemwana? Isu totovada vana ivava zvekuti nekuti ndakabarawo, but vana vemunhu kana vachiregererwa disrespectful then unongomupawo sadza nekuendesa kuchikoro. Kana apedza otsvaga basa rake akaenda. You as a step parent have to find ways to have chemistry. Kana zvaramba ini ndaishedzwa nezita nhasi ndakunzi mama, but it feels weird, but we are good. So ava ndevamwe vari kutaura kuti tichitodawo vana vako nekuti nesuwo tine veduwo vana, but nyaya iripo ndeyekuti vana vanenge vagara vari spoiled. Saka it becomes difficult for you to blend in as a step parent nekuti vana ava guys vanogona kuti kupinza one chaiwo. Okay, then vamwe vari kuti zvongosiyana nemunhu. Munhu wangu anotochengeteka kudarika muridzi wemwana. Love yaanopa mwana ndiyo inoita kuti pave nebond. Ini wangu ane bond na stepdaddy than na baba vake. So munhu anotochengeta mwana ndiye guys, we take it differently. Munhu anenge akurisa mwana becomes daddy, and daddy vaya chaivo biological father vanopota vachidongorera once in a while kana kuti vanoluza contact totally ndo vanofarira vanotodiserva on the step father, because vamwe vanhu guys havana moyo yakaipa zvekutodaro. Varume vanhu vari easy. Remember, havakurisi mwana on a day to day. Zvasiyana nekuita step mother. Ukaita step mother ndiwo unoona kuti mwana ageza, mwana adya, apfeka, adzirwa, adai, because ndiwe mai uri kuona zviri paground. But sababa role yavo iri limited pavana. In most cases vana baba vanoshanda, they go out to hang out with their friends, they have less time with the children, so it is very easy kukurisa mwana achitokurespecta sababa vepo. Chako kungoprovider, woendesa mwana kuchikoro, wapedza. It is different nana step mother.
isu mai yacho haiburitse kana yebhazi kana mapedza, asi Mwari vanongondipa achiwana zvese zviri correct. There are some vamwe vana mai nana baba out there, not because vanoshaya but because they don't want, havadi kana kuti timire nevana vavo, havadi zvakare kudzidzisa chero vana vavo ivavo. Saka iwewe unongosundirwa mwana wotongozviona watopinda parumananzombe ndevamwewo avo. Okay guys, so ine hangu handina kunge ndakapiwa vana naMwari, ndevamwe brother vari kutaura. So pamarelationship angu handina kumbozvitambudza nokuvenga vana. I will do my best to be a father to them and do all I can for them, but 99% of the time I've been disappointed and learned lessons. One biggest lesson andakadzidza ndeyekuti single moms are happy uchiitira mwana wake zvese zvaanoda, but usatsiure mwana wake. Iera iyoyo, gara wazvirega vazvitsiurire vana vavo. Idzi ichokwadi. Most of the single mothers are very protective of their children and vanotoona varume kunge ma-enemies. Iwe unenge uchiti uri kutsiura, yes unoprovide fees and all, but paunozoti uti aiwa wangu mutemo unoti aiwa vana mai vanobva vauya vopenga zvikuru, relationship inogona kutopera kunzi kwai watsiura mwana. So zviri nani ungorega vazvitsiurire. This becomes difficult because pampacho unenge uchida kuti mwana agare arega unhu wakaipa. Apa baba vemwana vanenge vachichenamirwa vachinzi wangu ndochengeta ndega, apa kuri kumirira kunetsa mwana woumwe munhu. This danger soka hatina zera nayo. Okay, so mastepfather ari kucomplainawo kuti mime muchiudza kuti ndochengeta si muchitoda kuti isusu tichengete. Okay, nyangwe vasingaride statement iroro, ini my kids come first no matter what. If you can't love my kids, how do you expect me to love yours? It should go both ways. Let's be equal here. Like seriously, why is it our kids mostly we have to pay the price? All because we want to have a man in our life. I would rather stay alone if it comes that way. Pachokwadi hapana munhu paangamboda mwana asiri wake, ivo baba vemwana chaivo vakazvitadza. Saka ini hangu asingade anorega, ndingatogara ndisina murume wacho. My kids always come first. So madzimai apa vataura nyaya vakati haini hangu vangu, I would rather lose a good man because of that. My children come first. There are some men vanotoita kuti uendese vana kuhama dzako chaiko. Not on my watch. My children, they come first. Handichengeterwa neboyfriend kuti boyfriend ide mwana stereki. Ini ndinozvikurisira vana vangu ndega. Okay, so bottom line, tete zuva vari kuti vedweka, let's not talk about the fact that men easily bond with kids that aren't theirs. Kukunda vanhukadzi pavana vasiri vavo. Katidzidzei kuva fair, dear women. Sometimes tinofanira kutsiurana. Bottom line, we have no business getting into a relationship iwe usingagoni kuchengeta vana vako wega first, because men who come and go vachitiza mutoro uyu. Zvinenge zvakuita senge uri kutsvaga blesser, and men can sense that mwana asiri wako is always a burden. Now you are trying to turn your burden into a financial benefit. That is why God hates divorce. So tete zuva vari kungotaura kuti vedwe kana zvarambisisa garai marega. God hates divorce kuti vanhu garai mese muchikurisa vana venyu, because iye kuzoita ma-blended families, guys, ma-blended families, they are very difficult zvachose. Sometimes you find kuti mai vanofevha vana vavo better than vemurume. You find kuti baba vavo vari kurwisawo kufadza mukadzi, saka vana vemurume they suffer because directly mama ndo vari linked nepoto nezvese zvinoitika payard. Handitika zvichimwenda zvakadaro kana kuti mama vanocontrola this and that. So in most cases varume vanozowana way yekuba mari vachiitira vana vavo zvinhu kusecret kuti usataure. Otoona kuti by the end of the day there is no family. What is family if we cannot bond together? So single mothers, poor advice up. Yes, zuva kuti you might lose on a good man because ukufoseredza kuti pa benefit we, but inini sambuya maibhenji ndiri kuti children come first. Varume unogona kutochinja ukatowana umwe, but mwana wako, guys, 9 months dzangu aiwa, they come first. Do leave your comments. Iyi ndo yangu in comment. Do leave your comments on what you think about advice yazuva. Inoshanda here kana kuti ameno zviri kuitika.